Welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Prophet Makandiwa versus Prophet Miracle Paul. Prophet Makandiwa vakadedza kuti maprofeti emuZimbabwe ndenhema ari kuita chitsotsi, saka Miracle Paul vapindura vachiti ndoda kukutsipika wakufarisa iwewe. Alright, kana paina anoprofita. Okay, if anyone can prophesy, kana nganga inoona, or if there's a witch doctor who can see, inoudzwa zvinhu namadhimoni, who gets to hear things from demons, right? yes, toronga munogona kuuya pano musi weSunday. can arrange that you come here on Handisuna Sunday. matirana. We're not praying for each Handite other. zvinhu zviri difficult ndoisa chinhu muhomwe. I'll put something in my pocket. Anenge andiudza kuti chii? The one who can tell me what is in my pocket. Ndiri kunobhorowa 1 million I will US go and dollars. borrow 1 million. 1 million. 1 million. Pamberi pevanhu panapa And in tosainirana. front of all these people, we sign an agreement. Mira. Wait, hold on. Muri kuti kune vano because muri kuti kune mweya. Because you are saying kune that vanoudzwa zvinhu namadhimoni nevanoprofita. And they hear from demons. Okay, Toita handina mari iyoyo but ndiri kuti I don't have that money, but I'm saying tinosainirana, unondisungisa, unondisuwa. we'll sign an agreement where you can Handisi sue kuita me. zviri divi, handisi kuda zita rani kana I chii don't kana have chii. anything difficult, no names or anything like that. Ndinoya pana ndokuti ndine chii muhomwe mangu I'll umu. stand here and say what is in my pocket. Woneswa nemweya. So you see that the Ndiri kudedza lies, chero ng'anga inoona even if a witch iri doctor kuda could say, 1 million. they would definitely want 1 million. Muzimbabwe yese. In the entirety Kana of ari Zimbabwe. kuNigeria ndomuflyer ngauyu. What is happening with the prophetic? Ukanizwa ndakushedza kuti uya pano uchenjere kuti ukasvika pandiri kana ida kukutsipika ndogona kutsipika zvekuti unobva ipapo usaprofita. Saka mukaona kuchiita zvimwe zvima offer zvakangodhakwa out there, maprofita, don't just take those offers. Kune kunonzi kutsipikwa, pane anenge auda kutodirwa chipo chake chekuprofita. I want to understand, ndine maprofita vandanga ndichitaura nawo amene kuti vane nyaya dzavo dzavanga vari kutaura kuti zvanzi zvichizoti da kundokutaurirai maprofita kuti kwawanda kuisira chingwa ndichiti uya utaure zvakati, ukasangwara unotsipikwa. Wapanzwisisa ka muprofita ari pasi pezwi rangu kune chinonzi kutsipikwa. Ukaona munhu akushedza, you must be wise. Handiti kuti maprofita mari kana uchitsvaga mari uri muprofita, pray to God will give you. If you are a pastor, I want to believe that tine maprofita vanoprofita. In myself, I want to believe. Nyangu hangu ini ndichibvunza hangu nyaya, but ndine maprofita akawanda ndanga achitaura nawo makuseni vachiti there is this thing, there is this thing, there is this thing. History yechiprofita muZimbabwe yakabva kure, haina kutanga nhasi kana muAfrica, yakabva kure ende iri kuenda kure, ende maprofita acharamba achiberekwa. I want to understand kuti if you check with the prophetic history, uchaona kuti kune vana vakatombozvarwa nemazuva 3 in the prophetic history. I want to believe kuti if you want to check, you will see that. I want to check kuti in the prophetic history you will see gold zvaitombodonha mumachechi, gold aitombonzi radonha vanhu vachinonga gold mumachechi. This is a prophetic history that we are not going to take. And at one moment, other prophets were even wanting to walk on water, even Karibo. So this is prophetic history. So ndirautara kumaprofita vangu vachindibata vachiti muprofita muri papi, muprofita muri papi. Sikunzwa zvichinzi kana kuti zvakanzi zvichinzi, ndati ndiyo ndizokubatsira hama dzangu. Munofanirwa kungwarira kutsipikwa. I'm sure mazvinzwira mega paita yaya inonzi hondo yemarudzi kumachechi uko.